muchinyeba kuita kunge sezvinonzi munoda chamisa stereka, muchinyeba kuita kunge sezvinonzi hanzi imi munoda geza stereka kana kuti makavenga geza, muchiita kunge makavenga chamisa munoda geza, muchiita kunge makavenga geza munoda chamisa, muchiita basa rekuda kuconfuse vanhu panapa. Musatunzire confusion munyika mhani imimi. Kulian TV atibatike zvechopu chopu. Problemu iri kuitika ndeyekuti mazuva ano taakufanirwa kuti tigare takataurira kumberi, nekuti tofanirwa kuti tigare takavhurana brain ka zvichitopisa kudai. So isusu tinofanirwa kuti togara takatovazivisa vari kumberi uko kuti tinodawo nyika yakanaka kusvika papi. Hatidi kuti vanhu vazoenderera mberi vachitimaintenera chitsika chezanu PF yaMunangagwa kana kuti chitsika chezvigananda. Chitsika ichocho chinozokonzeresa kuti kutozopedzera kwato nezvigananda chaizvo. Handi tiri kuona. That's why uchiona tichiramba isusu. Tiri kuramba isusu Kulienti, tiri kuramba isusu masoja anoita unge shumba. Hatidi masoja anoita unge shumba isu. Uye hatidi mutemo wekuda kugavhenirwa zvipfeko zvana kuti hanzi camouflage yemasoja mapofu eri masoja vanotadza kuona kuti camouflage haisi chisoja. Chirudzi ichocho chekuti hanzi munyika hamupfekwe camouflage kenhigirini, yekuti vanhu vechirasa vaya vanofarira kupfeka zvinhu zvemakamba wototadzwa kutopfeka chinhu chenhigirini zvichinzi anenge afanana nemusoja papi. Unenge mamona akabata pfuta anenge aine bhareta. Hatidi zvinhu zvinekana nebasa rese, zvinhu zvinekana nemeaning, zvitemo zvakaita Nebhukadhineza zvekuti mupurisa anoita basa rekudzvanyira vanhu achiti kana akasvika pane vanhu vanosungikana. So unoona vanhu vachionda so kuti tine mupurisa pakati pedu. Get away man, hatidi zvinhu zvinekana nebasa rese izvozvo. Tinoda nyika dzine rusununguko isusu, hatidi nyika dzinoita kunge sezvinonzi inyika dzaana Nigirikini dzaana Herude, kuita kunge sezvinonzi tena Goriati vari kutonga nyika. Hatidi zvinhu dzinakana nebasa rese. Hatidi nyika yekuti vanhu vanoita basa rekuba vachibvisa mari munyika medu isusu woenda kunotenga maproperties kunze kwenyika. Matracking companies mazhinji ari kunoona South Africa, Botswana nekune nyika dzizhinji dziri kunze uko. Matracking companies iwayo ndema-MPs eZanu PF unozviziva here Kulienti? Munoziva here vanhu veZimbabwe? Vanhu vanotobva kuZimbabwe kuya kusikotsvaga basa, watsvaga basa pakampani yaNigirikini yaMP wekuZimbabwe kunoku, wachiita basa rekunigirina kuvhura matracking companies ezvimazita zvakawanda. Iwo macompanies iwaya akabva kunyika kwedu nemari dzekuba dzinenge dzabiwa ikoko woskovhura macompanies kuno kumahombe. Mabig business enterprises mazhinji mamwe ari mukati medzimwe nyika ari kutocreata employment kune vana vedzimwe nyika kunoku. Kwatiri kupiswa chinzi tiri kutora mabasa avo, forgetting that kuti isusu rightful people tiri kutotera vanhu vari kuita basa rekuba mari kunyika dzedu isusu, vachiita basa rekuvhura macompanies kunyika dzavo. Zviri kuitwa nevanhu veZanu PF izvozvi. Vanoita basa rekutenga mahotels, wachitenga zvimwe zvinhu zvakasiyana kunze kwenyika kunoku, kunze kwenyika kwese tenga maproperties abroad vanhu man. Wachitora nyika mari munyika medu isusu, nyika ichisara iri empty yakaita sezvayakaita izvozvo. Ndo vanoita basa rekuti vanofurira vanhu kuti hanzi pindai muroad muite basa rekuenda kunodzimura vanhu. Uona Nigirikini John Paradza achiita basa rekutoita chivindi chekumira ari mukati mechihall chinoita kunge chiruda kutodonhera mukati, chikuda kuira mukati, autaura kuti hanzi hakuna protest inoitwa kana mukandisiya inini tinoma chakaire tichitungamirira youth yamuri kuona yakazara munomu. Chii chakadaro ichocho? Hausi kuona mawakamira imomo. Unoziva here kuti vanhu vari kudefenda iwawo vane maproperties anotopfuura pawakamira ipapo kunze kwenyika. Iwo chitoshaya employment, hama dzako dzichishaya employment. Hatidi youth leaders akapusa zvekupedzisira kusvikira pakupusa zvakadaro izvo zvekuti munhu anodzivirira vanhu vari kutora mari munyika vachienda kunovhura mabusinesses, vachitenga macompanies, vachitenga mahotels kunze kwenyika. Woti iwo uri muyouth ari kuita basa rekuvavharidzira kuti varembe vachiluta vachienda kunozvitengera macompanies nhaka dzevana wavo. John Paradza uri chaska remunhu, uri benzi rekupedzisira mfana iwewe. Newe tinoma chakaire uri stupid yemunhu. Zvakaita kumba kwako iwo unozviziva here kuti hapatombori ndo zvakaita matanga emombe evanhu ivavo vamuri kuvharidzira ivavo. Unozviziva here kuti vanhu vane maproperties mamwe anotyisa anodhura kunze kwenyika emari dzavari kutora munyika.
munozviziva here munoti chii chiri kuita kuti tiite basa rekurwisana nemaleaders enyaya muri kuramba nawo muchiti hanzi hatidi vanhu veyouth wakadai so youth yezvigananda yese haitide zvima mp zvese zvekutenga maproperties kunze kwenyika must be fired mese mufanirwa kusungwa imimi handi muri kuzvinzwa vanhu vese vaita basa rekutitukira maoveterans edu vachititukira achiwenga vachititukira ageza tichada kukuona imushe imimi tinyatsokunzwisisai kuti nyaya dzenyu maidzitora kupi imimi tinyebedzera kuzvungaira hatidi kukuonai futi muchinzi muri kuswera muchimininika pamberi pevanhu mupolitics ndimunokonzeresa madivisions munyika imimi tidi vanhu vanoita basa rekuuya panapa vachiita basa rekuda kunyeba kuda kuita kunge sezvinonzi vanozivisisa chamisa stereki chamisa wekudii kwacho chamisa hasi kuda kutungamirira vanhu vemuzimbabwe chamisa ada chigaro chekuda kutungamirira maoveterans maakuda kuita kunge sezvinonzi adonha kubva kudenga ndijesu here anofanirwa kuti ataurwe chokwadi kuitira kuti achiziva kuti kana achinge akuzotungamira anofanirwa kutungamira vanhu vari kuziva zvavari kuita munyika mavo izvozvi zvitiri kuita basa rekugara tichitaura zvatinoda pamberi paana baba vedu ana agezavo tichivaudza zvatinoda isusu makuda kuita kunge sezvinonzi muna jesu imimi wada kutisira pachigaro musave muchititaurira zvinhu zvinanga nebasa rese izvozvi zvitiri kutaurira vageza tiri kutaurira vachiwenga panapapo kuti vachiwenga naageza imimi kana muchinge matibvisira benzi ramakatisira muna 2017 umu tiri kuda mitemo yakanaka mukati menyika yedu tiri kuda vana vakaisununguka isusu motanga matibvisira youth yezvigananda motibvisira masoja amunoziva imimi akanga ari masoja aid hatiadi motibvisira mitemo kuami uku mitemo yekuti masoja anoita kunge vanotyisa kuita kunge zvikwambo hatidi mitemo iyoyo hatidi mitemo yekuti mapurisa anoita kunge zvidhoma kuita kunge zvipoko kuti kana vakasvika pane vanhu kana kuti vakasvika panzvimbo pakaungana vanhu panosara kana nenhunzi dzaakutadza kana kutomhara ipapo hatidi vanhu vakadaro ivo vavo saka tikumbira kutozoitirwa review vakuru vemapurisa vese avo vakashanda namugabe vakashanda namunangagwa vese avo munofanirwa kuti muvaongorore ivavavo muchitibvisira vanhu ivavavo futi ivo toda mitemo yakasununguka munyika medu isusu handiti zimbabwe isusu nyika yedu ine culture yayo yekuchengetedza mitemo ine hunhu hwekuchengetedza discipline nehunhu hwemunyika hwekusarasa tsika dzenyika netsika dzechiwandu chekugara munyika medu isusu chakanaka isusu zvimwe zvimitemo zvinongonzi zvimitemo izvezvo asi zvimitemo izvokudzvanyirira vanhu hunhu hwezvigananda ihoho ndosaka muchizoona kana vapedza kusungirira mitemo yakadaro vanotora vana vavoisa kunyika dzinenge dzine mitemo yakareruka vanowarama vaine freedom vaine health yakanaka vanhu vanotoonda vari munyika mavo nekuisirwa mitemo yanebhukadhinezi hatidi zvinhu zina basa rese isu mukati menyika dzedu isusu tikuda zimbabwe yakasununguka zimbabwe ine mayouth anomirira vabereki anoziva kuti takazvarwa mayouth ane rudo akadzidziswa rudo vane discipline tinoda masoja isusu anoziva kuti varipo nekudzivirira nyika kwete kushungurudza povho kuti kana akasvika pakati pevanhu anotanga hei unoti yeye pane hondo here chii chiri kumbokunetsa mumabharaki here maunenge uchiti hei kusvika pamashops unoona musoja achibhevha kuita kunge ari kumabharaki uko dzokera kumabharaki uko kana usina behaviour yekubhevha zvakanaka otherwise you are not well trained dzokera kurefresher course uko unonyatsonodzidziswa discipline zvakanaka kwete kuita basa rekuda kuti tikisidzira kuti vhundutsira mastreet umu hatidi masoja akadaro tinoda vanhu vakasununguka vanoziva kuti vari kudzivirira vanhu vekuti kana titori pakati penyu imimi tinotokubvunzai kuti nhai mukoma munonwa chiya patikutengerei ndo vanhu vatiri kuda isu kana ati ana mukoma mukamisa motikari yenyu pepe tototi ana mukoma kwamuri kuenda uko ibvai batai nepapa kwamuri kuenda uko muzowanawo zvekuti munenge muchinwiranwira muchiita sei ndo masoja atiri kuda isu kwete masoja ekutoti tinototiza kwete mapurisa ekuti tinototiza toda mapurisa tine ukama nawo isu toda magovernment officials atinenge tine ukama nawo isu toda munyika matinenge tine ukama naeverybody kwete zvekuti hanzi tinodividwa muchitishandisira chidivide and rule chezanu pf izvizvi pano vanhu vezanu pf vari kuya vakawanda panapa vachinyebedzera kuita kunge sezvinonzi vanoziva chamisa stereki vachiita basa rekutuka vageza vachinyebedzera kuita kunge sezvinonzi vanotsigira vageza vachiita basa rekuseparata chamisa siyanai nekutaura mazita emaleaders izvizvi tiri vana vezimbabwe blue movement izvizvi ana gift hostalos mazuva ano havasi kumbofamba vachitaura zvinhu zvese izvozvo ccc chaichai achamisa cheche vakatitaura vakatoti ndabuda izvo zvimaministers izvo zvakasara mupariamendi zvese zvomufanirwa kudzingwa basa zvisungwe izvo
zvigananda zvanhingiriki zvashavangu zvakaplota nhingirikini yekubatsirana kuitira kuti Chamisa ashaye pekumira muparliamendi kusvikira Chamisa ashaye pekumira muparliamendi. Zvigananda zvisina shavangu wazvo ndo zvakagrebha zita rekuti CCC. Saka vanhu ivavo zita rekuti CCC ngaritonyararwa, harisi kushanda izvozvizvi. Zita rekuti ZANU-PF nyararai, dzimai zita iroro harimo munyika medu meZimbabwe. There's nothing like ZANU-PF. ZANU-PF yekuita sei yacho iyo ZANU-PF yakakepchwa nawo Mnangagwa. Tikati ZANU-PF makutotiunzirana John Paradzana naTino Machakaire naana Kazembe ana Ziyambi ndo zvinonzi ZANU-PF ana Daniel Garwe ndo ZANU-PF iyoyo. Izvo zvaMnangagwa izvo zvamuri kuti ZANU-PF zvirotoreva kuti ZANU-PF haimo. War veterans ndo anotonzi ZANU-PF, war veterans ayo. Mazipra forces nemazanula forces, vana Matibelawo nanaageza ana Chiwenga ndo war veterans ndo anonzi vanhu veZANU-PF, kwete ana Douglas Mahiyawo vakapandukira musangano kudharadharawo. Tinovazivawo nezvinhu zvese zvavakanga vachiita. Saka hatidi zvokuti tite basa rekuda kunyeberwa muchida kuti bata kumeso imakabvuta nekukepcha zita rekuti ZANU-PF. Chinhu chakatotanga kutokepchwa before zvinhu zvese zvakepchwa izita rekuti ZANU-PF rakakepchwa nenationalist akatora zvimbwasungata zvimwe war veterans zvakadhakwa zvefeki zvimwe zvisina kana kutozobata pfuti zvakatozotopinda muhondo yapera ndo wakuda kuzviti hanzi muri ZANU-PF yekupi munoziva nonzi ZANU-PF. Vanhu vasingatozivi kana kutoti Zipra forces zvinoreve, vasingatoziva kuti Zanula forces yakatangwa rini, yakafongwa sei, makazotongojoinawo mukatonzi ceasefire maakutanga kuita basa rekunomirira zvigananda muchipiwa nhingirikini plus futi imhosva futi dzinokupai kuti murambe muchisimbisa Mnangagwa. Saka hatidi kuti tikunzwei futi dzimai zvimazita zvenyu zvamuda kuti shandisira pamberi izvo. Ndosaka makaona vageza vakataura vakati no, hakuna mazita ese iwayayo, uyai panapa tiite sei, tibatane sevanhu vemuZimbabwe tirwire nyika yedu idzokere muvanhu. Nyika yedu inogona kutofamba tisingatoiti zvemapati kana kuti kudii, nekuti chatinoda rugare isusu, kwete zvekuti hanzi munotanga kupa vanhu mazita muchiwa divide. Ndo zvakatikonzeresa kuti tisvike patiri nhasi izvi. Mukafoma chinhu chine zita chinhu ichocho chakugrebwa nevanhu vakuba nacho. Pati dzakafomwa dzakagrebwa nembavha dzikabiwa nadzo. Mnangagwa akaba neZANU-PF akapedzisira takutozoona kuti muZANU-PF macho hamuchisina vanhu kumberi, akuchisina kana vanhu veZANU-PF muparliament, hamuchisina vanhu veZANU-PF chaiyo. Shavangu akaita the same applies on makatarisa kudai so. Uchaona rimwe zimunhu richiita basa rekuda kubudikira ipapa richitaura zvinhu zvisina nebasa rese nezvo zvinhu zvakakepchwa kudharadhara muchitadza kuti mutsigire muchimirira movement inoda kuti iitwe kuti nyika idzoserwe masimba ayo. Mamuri imimi waridzi wayo, handiti ndimi waridzi wenyika here, vanovaka nyika ndiani, vene venyika ndiani, handiti ndimi vana veZimbabwe, vene venyika zvigananda here, vene venyika iMnangagwa family, vene venyika ishishishi here, vene venyika iZANU-PF here, kana kuti vene venyika vanhu vemuZimbabwe. Saka ngatimbobvisa izvi mazita izvizvi uye ngatisiyane nekuita basa rekutuka uyu nekuti anodiwa nehawa tichiseparate apo pane uyu tikuti anodiwa nehawa. Kubatana kwedu kunoshayikwa manje kana tichiita zvinhu zvakadaro izvozvo, totadza kubudirira izvozvi. Vatungamiriri vedu maleaders vedu vari busy kuda kuti vaone kuti vangaite sei. Kuimpichwa kwaMnangagwa kuri kugara kuchiananzwa each and every day. Asi unoona vamwe vanhu varikuita basa rekudzosera ana CCC wana ZANU-PF. Imi tinyararirei mhanapo, tinyararirei, musade kuuya panapa nenyaya dzenyu dzisina nebasa rese. Kana musina zvekutaura tinyararirei apo, itai sevanhu vakuru. Hatichisina basa nemazita emapati nekuti akagrebwa kudhara akadyiwa nezvigananda. Tiri kutoda kuti togadzira nyika yedu nyowani nemitemo yakanaka yekuti tinenge takasununguka tichifara isu, tisingampunyikidzwe nekuisirwa zvimitemo zvisina kana nemusoro. Ndo zvinhu zvatiri kuda isusu. Vanotungamirira ndo ne capacity yekutungamirira, ndosaka isusu tiripo nekuvatsigira isusu, nekuti isusu ndo capacity yedu isusu yekuvatsigira ende tinayo, tinotori neenergy. But vanotungamirira nyika vanogadzwa zvine hunhu zvine mutemo kwete zvine hondo nekurwa. Zvamuri kuita basa panapa rekuya muchitaura mazita emaleaders panapa, chimbonyararai kuti taura zvinhu zvisina kana nebasa rese. Uyai muchititaura nyaya dzekukurudzirana kuti tinhingirine tigone kubudikira misoro nemisoro apa tichivaka nyika yedu.
nekuti tisuve nevayo, kwete zvokuuya nemazita. Zita rekuti ZANU-PF rakavaka nyika ipi yamunoda kuti taurira panapa imimi? Ko zita rekuti CCC racho rine chii charakaisa muvanhu kunze kwekuti zvinhu izvo zvakabvutwa zvikakeputwa? Izvozvi zvageza vanouya vachiti miraite kutungamirirei, tigadzire chinhu chiri fresh. Makutanga kuwaramba muri kuunza mazita, he uri ZANU-PF, uri ZANU-PF, vakambouya vachiti ndiri ZANU-PF. Kuita basa rekupopota, he Chamisa afana kuzodai. Izvizvi tine vamwe vanhu vakaoma musoro vakafa pfungwa cheche vasingatombogoni, vakatozopedzisira vakutoteerera zvinhu zvinenge nebasa rezvinenge zvataurwa nevanhu vasingazivi kwavari kubva nekwavari kuenda. Tabasa rekuti tungamidzira mazita evanhu panapa chimbomirai. Chamisa kana achitungamirira ari mutungamiriri wevanhu vemunyika mese. Achatungamirira nyika kana achizotungamirira nyika yacho anenge achitungamirira nyika inenge ina vageza mukati, inenge ina vachiwenga mukati. Saka regedzai vachiwenga navageza vaite basa ravo, regedzai vamativela vaite basa ravo, regedzai vachiwero vaite basa ravo, regedzai mahovheteredzi vaite basa ravo. Iroro harisi basa raChamisa iro. Musauye muchititaura paChamisa pabasa risiri rake. Chamisa is a leader. Chamisa haagoni kurwira nyika, haagoni kutungamirira vanhu kuti vave nefreedom. Vanotungamirira vanhu kuti vave nefreedom mahovheterians. Handiti muri kupanzwa? Kwete kuti hanzi Chamisa muda kuti Chamisa aende kunoita protest ega. Izvozvi munozopedzera futi makumutuka futi. Chenyungopopota, tidi vanhu vanotaura basa rekuda kupopota muchita basa rekuda kutungamidza mazita ema-leaders. Kuita basa rekupiringisha mudhara vachizama nepavanogona. Ngovapiringisha muchiuya musika watuka panapa nezita reZANU-PF. Kana muchida kutuka vanhu nezita reZANU-PF, endai kuna Namunangagwa ndovari kushedzera kuti pamberi neZANU-PF. Makamboona vageza vachiadresa vanhu vachitaura kuti hanzi pamberi neZANU-PF. Kana kuti vageza vakataura vakati simba revanhu ndoriri kudiwa apa kuti rigone kumisa chinonzi nyika. Vakati izvizvi ndiri kutaura ndakamirira vanhu. Nekuti vanoziva kuti nyika vanhu, kwete kuti nyika iZANU-PF. Saka imi munoda kutaurisa zvinonzi nyika yatova ZANU-PF kana kuti nyika yatosisi. Tibvisire mazizita akakepwa kudhara nembavha dzikabanawo mazita nanhasi dziri kubanawo mazita iwayo. Nhasi uno muri kuuya panapa muchiri muda kugarisa nyika muchitungamidza mazita iwayo. Musi kuona kuti imi muri kuita own goal, muri kuroera bhora mumagedhi menyu. Batanai vana veZimbabwe, mubvise zvikananda izvo. Kana mabvisa zvikananda izvo, mopa mutemo kune vanenge vakakutungamirirai vacho iwavo, vamuda kuti vakutungamirire vacho iwavo. Even kana vachiwenga vakanzi vanotungamirira nyika, munovapa mutemo nekuti vanoziva chinangwa chekuti nyika inotungamirwa sei. Ndosaka makaona kubva kare kare vaingovharidzirwa nekuti ivo vega vega muZANU-PF macho imomo ndiye munhu aingogara achingonetsa nenyaya yekuti corruption, wachirwisana necorruption. Ndo zvamuri kuona izvizvi nhasi varida kuurayiwa vachiwenga nenyaya yecorruption. Asi muri kuvatuka muchivati ZANU-PF. ZANU-PF ipi yacho ina vachiwenga vari kumira newanhu. Vachiwenga vari kumira neZANU-PF here kana kuti vari kumira newanhu? Vageza vari kumira neZANU-PF here kana kuti vari kumira newanhu? Mirai kuti taura zvinhu zvekuti divide nekuti separata. Musaparadze vanhu imimi. Muri mharadzi imi, muri kuya muchitaura mazizi mharadzi dzevanhu. Mirai tikutaure muri mharadzi imi. Ndimuri kuparadza nyika imimi. Ameno muri kubenefita chi? Nzara nenzara hamusi kutombotarisa zvamuri kuita, mhoni dzamuinadzo dzekutambura kwamuri kuita kwese. Chenyungoita basa ringoshama muchingotaura mazwi ekuparadza, munongofunga zvinodzokera kumashure nguva dzese. Muchitisira zvo neana ZANU-PF naana CCC zvinhu zvakakeptwa kudhara nezvigananda. Vanhu vari kuita basa rekumora apa, vachivaka dzimba dzavo vachiita zvinhu zvese. Izvi zvinhu saka muchingonzwa chikangonzi chabvondoka vanobva vatiza vachibuda munyika vachienda kudzimba dzavo dzavakazvivakirawo. Ndo vanhu vatinoda kuti vabviswe iwowo munyika imomo. Vese vakatenga maproperties munguva yekutongoka Mugabe, vari munhikirikini, vari mupariamendi, vakamirira vanhu vachitungamirira vanhu vese ivavo. Munguva yaMugabe nenguva yaMnangagwa vese ivavo. Vanhu ivavo tinofanirwa kuti tinyatsokuvaongorora zvakanaka. Hatidi kuti varambe vachienderera mberi vari mukati mepariamendi vanhu ivavo, nekuti ndizvo zvigananda izvozvo. Hatisi kuvada vanhu ivavo. Vanhu vanodhivhelopa nyika yavo, kwete kutora mari munyika yavo vachienda kunyika dziri well developed, kuenda kunokureata employment ikoko nekunoita zvinhu zvakanaka vari ikoko. Chii chakadaro ichocho? Ndo zvinhu zvatinofanirwa kuti tirwire, ndo nyaya dzatinofanirwa kuuya nadzo pano, kwete kuita basa rekutaura nezveZANU-PF yakakeptwa kudhara muchitiudza nezveCCC yakakeptwa naShavangu. Ibvai apa mhani imimi, uyai titaure nyaya ine musoro apa, tibatane tiite chinhu chimwe chete kuitira kuti nyika tigone kuzosiyirawo vazukuru veduwo chatinozotaura kuti ichi ndo chakarwirwawo
nemadzibaba edu anageza senhaka. Vari kuti tinoda kuti tikugadzirei nhaka, muri busy kuita basa rekuuya nemawedza ana ZANU-PF. ZANU-PF yamunoziva kuti yakakepchwa naMnangagwa kudhara, akaisa ana Daniel Garwe maSeliscout aita basa rekutorwisa magandanga munguva yehondo. Ndo vanhu vacho vamuri kutaura ivavo kuti ndo zita ramuri kutivinga naro panapa muchiita basa rekutuka Vageza naro. Vageza vakambouya vachibudikira vachiti ZANU-PF, vakamboti pamberi neZANU-PF. Vageza vakambouya kuti pasine munhu here pano. Saka regedzai kuti tukira vanhu vanenge vachida kutungamirira vanhu kuti ngatitsvagei nzira yekuti tikwanise kuti tigadzirise zvinhu, tichinje nyika ivewo nedzimwe nzira. Moya basa rekuita basa rekuda kuuya kutaura muchitumidza vanhu mazita musingazive panapa. Siyanai nenyaya dzamuri kuita dzisina kana nebasa rese vana veZimbabwe. Izvo tinoda kuti tichiudzana, tinenge tichiudzana nenzira yechokwadi. Hatichadi kuti timboudzana nenyaya yekupotererana, hatisi nyaya yekunyengererana kai, yekuvaka nyika vakwe nekunyengererana. Hatisi kukukumbira nekuti nyika yacho ndeyenyu. Hamutombokumbirwe ende hamusi kumanikidzwa futi. Munofanira kuti muzvizive, vakai nyika yenyu imi nekuti ndimi nevaye mimi. Batanai nevamwe mimi musingaisi mazita. Pane munhu anonzi ZANU-PF, pane munhu anonzi CCC. Pane dzinza rekwaCCC nerekwaZANU-PF here, zvamusingadi kusiya mazizita iwayo muchiparadzana muchitadza kuti muite chinhu chimwe chete. You need to build a one nation, vanhu mobva motsvaga maprinciples amunoda imimi, ndo anoita kuti imimi mugone kurarama zvakanaka muchisira vana venyu nhaka, kwete kuita basa rekuti taura zvinosiyana nebasa rese panapa, kuita kunge sezvinonzi kune rudzi rwekwaZANU nerudzi rwekwaCCC. Ngazvibviswe izvozvo pakati pevanhu. Tarirai vanhu vari kubaya zvinhu mari munyika umu vachienda kunotenga mamanshoni kunze kwenyika uko. Nyika yapera uko vari kucreate employment. Muri kuenda kunosenza here ikoko? Pane munhu ari kuenda kunosenza mumabusinesses avari kuita. Munozviziva here kuti macompanies mazhinji ematracks ari kunze kwenyika uko ari kupfuura nemuZimbabwe mane matracks akanaka. Akavhurwa nevanhu ivavo vari kuita basa rekuba, kuita basa rekuda kunyeberwa panapa. Kwikino uchivhaya hana kubuda achibudisa imwe kampani yaiti kampani yangu yematraki kwao, kana zvakazongodzimaidzwa itori kampani yake yechokwadi, achisi chigananda cheZANU-PF iri captured. Vanotori nawo maproperties, kana muchifunga kuti mumunyeberwa imi. Vanawo maproperties kunze kwenyika emari yari vari kutora munyika yeZimbabwe. Anosenza kupi Kwikino uchivhaya? Anti anosenza muZimbabwe. Tagwiri anosenza kupi? Anti anosenza muZimbabwe. Scott Sakupkanya anosenza kupi? Anti anosenza muZimbabwe. Wana Kembo Mahadi wese madharayo wanosenza kupi? Avasenze muZimbabwe. Vabvunzei kuti hawana here maproperties muSouth Africa izvozvi. Iye ID wacho chaiye ari kusenza kupi? Haasenze muZimbabwe. Seini maproperties anodhura, macompanies, mamanshons wakatenga, zvinhu zvese wakaita, wakavhura matracking company vese zvese vanazvo kuno kunze kwenyika uko. Wachimora munyika menyu mamuri imomo, hamuna kana employment, hamuna kana chi, muri kudzinganiswa mumisika. Moita basa rekuuya panapa musi kuita basa rekutipopotera munhu ari kutaura ngatibvisei munhu, makutanga kumupfekedza zita risiri rake. Uyai nenyaya dzekuvaka nyika, musiyane nenyaya dzisina basa. Nyika hativake tichiita basa rekupuruzira nekunyengererana. Handisi kutombokunyengererai pakutaura vana veZimbabwe, uye handisi kutombokumanikidzai. Zvagara it's a must kuti imi ndimunotofanirwa kuti muvake nyika yenyu, asi mufanirwa kuti mutaurwe chokwadi. Musingambopoterwi, munotoda kutotaurwa chokwadi nemunhu atori serious. Saka handina kana wedra ndotombo withdraw pane zvese zvandiri kutotaura. Ndokuti munyatsonzwisisa imimi. Munotora zvimwe zvinhu zvekuzviita zvinhu zviri fani, kungoita basa rekuuya pasocial media muchingotaura zvisina kana nebasa rese. Hamuzivi kuti rurimi inyoka ndo runotodestroya. Zvamunenge muchitotaura izvozvo munenge muchitozvidestroya muchifunga hani ndangopostawo. Kupostawo kudii? Nyararapo, shut up. Kana usina zvokutaura usende client nigirikini yangu iyi. Handisi kutotaura ndini hasha, nditotaura ndichitaura chokwadi. Senda audio yangu iyi client. Izvozvi ndoda kuti nditozoinzwa, vachizvinzwa ngavauye pano andituke, asi chokwadi ndatovaudza. Handa kupopota ngaapopote, mese muri hama dzangu, handakana basa nemi. Popotai asi chokwadi machinzwa. Muchazovafunga mazwi iwaya ndo amunofanirwa kuti mutoseenzesa kuitira kuti muvake nyika yenyu imimi. Kwete zvokuvaka nyika muchinyengererana kana kuita sei. Muchida kutora mazita, hakuna rudzi runonzi ZANU-PF muZimbabwe, hakuna rudzi runonzi CCC muZimbabwe. Mune isusu vana vemuZimbabwe isusu. Tiripo nekubatana tichivaka nyika chete, nekuti tisuve nenyika. Mazvinzwa? Ndozvamufanirwa kuti muzive izvozvo.
chanzwa rimwe richiuya panapa richikodzorera nyonyi chamisa akesa ibva apa mhani imimi. Sit down kana musina zvokutaurapo. Endai muno WhatsApp nemagirlfriends enyu uko, kwete kuita basa rekuda kuita basa rekuda kuti shandisira data muchita basa rekuuraya nyika panapa muchitaura mazita amusikazive musina kana nedirection yekuisa mazita acho futi. Sauye panapa musoti hukurira zvinhu zvisangana nebasa rese muchidestroya. Kana dziri mari nezvimafoni zvamakatengerwa imi warakashimimika. Ticharamba tichizvitaura tusvikira vana veZimbabwe vamuka vapepuka vamuri kunyebera ivavo. Muchinyeba kuita kunge sezvinonzi munoda chamisa stereki. Muchinyeba kuita kunge sezvinonzi hanzi imimi munoda geza stereki kana kuti makavenga geza. Muchiita kunge makavenga chamisa munoda geza. Muchiita kunge makavenga geza munoda chamisa. Muchiita basa rekuda kuconfuse vanhu panapa. Musatunzire confusion munyika mhani imimi.